This is PC on the way to Zvimba to bury Nyadziso this afternoon at 2 o'clock. Well, this is one of my young brothers who passed on the 15th, and I'm on my way to Zvimba with Chamela, you know, my young brother, the only one, the Superman, is accompanying me to bury our young brother. Now, you know, Nyadziso was a nice man. You know, each time you are with Nyadziso, you feel comfortable because he's very tender. He was very warm and calm and very calculated. That is a gift my parents gave to this family, and we had a good time. So yeah, we will bury him this afternoon at Zvimba village, and you know, I'm accompanied. We are traveling to Zvimba right now, and yeah, we trust that we'll travel safely. And Nyadziso, may you have a good journey, travel safely, and we'll miss you always. Your brother, Dr. PC, Philip Chiyangwa. Cheers, Nyadziso. Bye-bye. Gomono de pico, Hecho. Ndoda kuti ndiku introduce kune vamwe vanga vasaririra nevazosvika. Ndakanganwa dhokotera wangu inini mazuva apfuura ndakanga ndakupera vanhu vakatanga kutaura ndofunga akuparara abata utachiwana. Inini dokta, tsvagai zvese zviri kudetsa. Ndina dokta wekumusoro anopracticira kuBritain, vati munhu akapfuurawo nemaoko mangu, Ben Sumu nemukadzi wako naMourn, mai mukadzi Sungai. Vazukuru vangu uyu ndidokta, uyu habheno accountant wekumusoro asi anopracticira kuGreat Britain. Vauyawo pano parufu pamusana pekuti pafa sekuru wavo. Uyezve pasvika sekuru wangu kudhara takakura, George Sungu takakura nemufana uyu sekuru wangu manje. Iyo problem yokuti chii vanhu munenge muchitamba mese achiti mukoma for many years, even up to now. Ivo sekuru wangu George avakafona anodetseka kuti anosodetseka kuti muzukuru ati mukoma toti George don't forget kuti chii kuti sekuru George Manyere nasekuru wangu Tendaisa vanhu vanova ndo group rekwababa mukoma nemunini anotobva musha mumwe chete muri imwe chete. Saka ndisekuru wangu George Manyere for record pamabusinessmen ari muZimbabwe ndeumwe kumusoro uyu. Mahotera amunoti vana munombotapa Crown Plaza, handiti moenda kumaholiday inn, moenda kuBruwayo, munosangana nezvimwe nezvimakambani zvimwe zvakawandisisa zvemari. Zvese zvinobva mumaoko memukomana akanga ari kwaFC